I want to welcome everybody. Toda kuchingamidzai mese. This is the last presentation from this short camp meeting. Iyi ndiyo presentation yekupedzisira kucamp meeting yedu ipfupi. Let's open with a word of prayer. Ngativhurei nemunamato. Dear God, we thank you. Mwari tinokutendai. For many of us, this is the sacred Sabbath day. Kuvazhinji vedu richiri sabata dzvene. For some of us, we have entered into a new week. Kune vamwe vedu tapinda muvhiki itsva. As we consider the new experience that awaits us, apo tichiongorora experience itsva yakatimirira. we want to ask for your guidance and your wisdom. Toda kukumbira kutungamirira kwenyu neruzivo rwenyu. We recognize that there are many things that we have yet to learn. Tinoona kuti pane zvinhu zvakawanda zvatichiri kufanira kudzidza. But it's only through the structures and the lines that you have given to us Kuti kuburikidza kwoga nemastructure nemaline amakatipa. and the confidence that we can have in your messengers Neconfidence yatinokwanisa kuve nayo muvatumwa venyu. that we can safely navigate through this perilous time. Kuti tinogona kufamba zvakanaka munguva inoyi yekupedzisira. We pray for your guidance and your protection. Tinonamatira kutungamirira kwenyu nekuchengetedza. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. So I want to thank you for joining us. Ndoda kukutendai nekukumbana nesu. This is part 2 of this weekend study. Ichi chachikamu chechipiri chestudy yedu weekend ino. And we're discussing Acts 27. Tiri kutaura pamusoro Acts 27. In yesterday's presentation, Mupresentation yakaitwa nezuro, I spoke about 2 Old Testament stories. ndakataura nyaya mbiri dzekutestamende yekare. The story of Elijah and the story of Hezekiah. Nyaya yaElijah nenyaya yaHezekiah. I didn't give the Bible references. Handina kupa mareferences emubhaibheri. The story of Elijah begins at the end of 1 Kings chapter 18. Nyaya yaElijah inotangira kuno magumo a1 Kings chapter 18. And the main story is in chapter 19. Nyaya yacho huru inozowanikwa muna chapter ya19. And the second story I gave, Hezekiah, Nyaya yechipiri yandakakupai yaHezekiah. this story is found in 2 Chronicles Nyaya iyi inowanikwa muna vakoronike vechipiri chapter 29 and 30. chapter 29 ndima nekusvika kuchapter 30. These are familiar stories to us. Idzi inyaya dzakajairika kwatiri. And as I said in the past, we used to study and present on these chapters in a lot of detail. Sezvandambotaura kare, taiongorora nekudzidza nyaya idzi tiine detail rakawanda. I intimated the following point yesterday, Ndakataura point inotevera nezuro, but I want to reinforce it now. asi ndoda kuti ndiisimbise izvezvi.
I know week by week there are tens of studies that happen all across the world. Ndinoziva vhiki nevhiki kune zvidzidzo zvakawanda zvinoitika pasi tenderere. A few of them are public, but most of them are going to be local private studies. Zvishoma zvezvidzidzo izvi zvinoiswa papublic asi zvizhinji zvacho zviri local, zviri private. So I don't have factual information, Saka information yandiinayo haina mafacts. but I do have a sense, a feel of what's happening in the movement. Asi ndine karuzivo kezviri kuitika mumovement. And I believe that many of those old studies that were done Ndinotenda kuti zvizhinji zvezvidzidzo zvakaitika zvekare pre-Midnight Cry Midnight Cry isati yasvika have been left by the wayside, zvakangosiyiwa padivi penzira, and they're no longer spoken about or taught. vanhu havachanyanyi kutaura nezvazvo zvidzidzo izvi kana kuzvidzidzisa. And I understand why. And ndinonzwisisawo kuti nei zvakadaro. So this is not a critique, Saka iyi haizi critique, but what I want to suggest, asi chandoda kusuggesta ini, first of all, that the core information in those studies of old was correct. chekutanga ndechekuti information chaiyo yaivamo mumastudies aya yakanga iri correct. The symbology and what they meant, I think, is still valid for us today. Masymbols nezvaaimiririra ndofunga kuti zvichiri kureva zvakafanana nhasi. I'm certain that many of the applications that we made in the past are incorrect. Ndinoziva kuti maapplication mamwe mazhinji atakaita kare anogona kunge ari incorrect. And I explained why yesterday. Nezuro ndakatsanangudza kuti sei zvakadaro. It's because in the past, Inyaya yekuti kare, because in the past we had a mindset of understanding things literally. kare taiva nepfungwa dzainzwisisa zvinhu zviri literal. And in our maturity, we have learned that was incorrect. Mumaturity, mukuzokura kwedu takazodzidza kuti izvi hazvisi So yes, correct. some of the applications that we were making were wrong. Saka hongu, mamwe application ataiita akanga ari wrong. But that does not negate the validity of those studies, in my opinion. Asi hazvizodzimi validity yemastudies akaitwa iwayo. So the reason I'm mentioning this Maka ndiri kutaura zvese izvi is because we're in a history at the moment that's pre-Sunday law. ndeyekuti pari zvino tiri munhoroondo yaakunosvika pasunday law. Borrowing a phrase from the spirit of prophecy, Ndichitora kumwe kutaura kunoitwa mumweya wechiprofita, we're in the history of the agitation of the Sunday law. tava munhoroondo yekuagitatwa kwesunday law. And I'm going to put an A here. Ndichaisa for agitation. vara rekuti a apo richimirira kuti agitation. So the word agitation means to speak about in an excited and a vigorous fashion. Izwi rekuti agitation noreva kuti kutaura uine uri excited, It means to shake, to agitate. kana kuzungunudza, kuagitate. And what's being shaken is a story, Chinenge chichizungunudzwa apa inyaya, something that's happening in society. chinhu chiri kuitika munharaunda. And it's, according to Ellen White, a prediction of what's about to happen in the future. Maererano naEllen White anotaura achiti iprediction yezvinhu zvinenge zvaakuda kunoitika The agitation of pamberi. the Sunday law
is before the Sunday law. Agitation yeSunday law inouya Sunday law isati yasvika. And what the people of God are able to do Izvo zvinozokwanisa manje kuitwa nevana vaMwari. and I'm defining the people of God in its broadest sense. Vanhu vaMwari ndiri kuvadefina nenzira iri broad. According to the symbology on the board, it would be priests, Levites, and Nethinims. Tichitarisa masymbols ari paboard vanosanganisira mapriests, maLevites nemanethinims. But several years ago, I did a study Asi makore akati apfuura ndakaita that was based chidzidzo upon a passage from the Great Controversy, chakanga chakanangana nepaseji yaibva mubhuku Great Controversy, where I laid out what I think is an important logic apo ndakawaridza zvandaifunga kuti logic yakanga yakakosha zvikuru. The theme of the study was degrees of inspiration. Dingindira rechidzidzo ichi rakanga riri madegree einspiration, Different qualities of inspiration. maquality akasiyana-siyana einspiration ariko. But the focus or the conclusion of that study Asi focus kana kukonkluda kwatakaita chidzidzo ichi, simply put, for the point that I want to make now, tichingozvitaura nenzira yakapfava kuitira point yandakuda kutaura iyi, is that there were two types of prophets. yaiva yekuti kune mhando mbiri dzemaprofita. The first type we'll say is us, Mhando yekutanga ndichati tisu, the stone of Daniel 2. dombo riya remuna Daniel 2, The 144,000. 144,000. The second group Boka rechipiri, second group of prophets boka rechipiri remaprofita are journalists, ndivo vatapi venhau, those who read the news, vaya vanoverenga nhau. and when I say the news, I mean the events that are transpiring in front of them, Pandinoti nhau ndinotaura zviitiko zvinenge zvichiitika pamberi pemaziso avo, because that's what the news is. It's a factual event that's happening that gets reported on, nekuti ndo nhau kutaura maevents ane mafacts anenge atobva kuitika anozoripotwa kuvanhu. and when they report on that event, Pavanoripota maererano nechiitiko ichi, we call that news. tinozvidana tichiti nhau. And what many journalists can see, Zvinozoonekwa nemajournalists vakawanda, especially those journalists that focus on opinions, kunyanya-nyanya majournalists vaivai vanonyanya kufokasa nemaopinion. now in my opinion, there's a difference between a news journalist and an opinion columnist. They used to call it columnists. Mukufunga kwangu kune musiyano pakati pemuverengi wenhau nejournalist wemaopinion, anodanwa kunzi columnist. So for translators, the word columnist is developed from a newspaper where they would have a column on a certain page. Izwi rekuti column riya riya rinobva pakunyorwa kwaita manewspaper pavaipiwa column yekunyora nyaya yavo mubepanhau. So I want to suggest that journalists and us are in step with one another. Saka ndoda kutaura ndichiti majournalists nesu tiri kufambirana mumatsiko mamwe chete, Because we're both prophets. nekuti tose tiri maprofita. And the agitation in the public sphere is not done by us, it's done by journalists. Kuagitatwa mumaziso eruzhinji akuitwi nesu, kunoitwa nemajournalists aya. And that was the point of that study, to demonstrate that. Ndo yaiva point yechidzidzo ichi, kuzviratidza izvi pachena.
So we're in the time of the agitation of the Sunday law. We know it's about to occur. Tapanguva yekuagitatwa kweSunday law, tinoziva kuti yakuda kunoitika. Because of the events or the news that is occurring today. Nekuda kwema-events kana kuti kwenhau dzaakuitika izvezvi nhasi. And the fact that we know that now, Nyaya yekuti tinotozviziva izvezvi, the fact that we know what the Sunday law will look like because we can see it being fulfilled today, kuti taakuziva kuti Sunday law inenge yakataridzika sei nekuti tiri kuiona ichizadzikiswa muzuva ranhasi. like everyone else, we hear the subject being agitated in the world. Semunhu wese tiri kunzwa subject yacho ichiagitatwa pasi tenderere sezviri kungoita vemunyika. At the same time that we're agitating it in the movement. Panguva imwe cheteyo isusu mukati mumovement tiri kuzviagitatawo zvakare. The agitation doesn't mean that they are encouraging or making it happen. It's the reporting of it that we're discussing. Agitation iyi hairevi kuti vari kuzvikurudzira kana kuti vari kuzviita kuti zviitike. Tiri kungotaura kuzoripota kwavanoita kuti zvinhu zvakadai zvaitika. Because we know that another way to look at the agitation is that it's occurring before our eyes. The subject is being discussed. Nekuti tinoziva kuti imwe nzira yekutarisa nayo agitation ndeyekuti zvinhu zvacho zviri kutoitika pamberi pemaziso edu. Nyaya yacho iri The only kutotaurwa. meaningful place that discussion happens is on a political level. Nzvimbo yega iri meaningful inoitika agitation iyi iri palevel yepolitics, On a cultural level palevel yeculture, and on an economic level. uye palevel iri economic. But all of those elements come together in politics. Asi ma-elements ese aya anouya pamwe chete munhau dzepolitics. And that's why there is such a focus on our present studies about politics. Ndosaka mukuzvidzidzo zvedu zvanhasi tichinyanya kuongorora nyaya dzepolitics. It should be obvious to each of us Zvofanira kunge zviri pachena kune mumwe nemumwe wedu that you're not going to be able to go to the Bible and Spirit of Prophecy to understand the details of politics today. kuti hausi kuzokwanisa kuenda kubhaibheri kana kuti mweya wechiprofita kuti unonzwisisa politics dziri kuitika nhasi uno. Let me say it another way. Regai ndizvitaure neimwe nzira. The only way we can recognize the agitation of the Sunday law and talk about it, shout about it, Nzira yega yatinogona kuona agitation yeSunday law togotaura nezvayo, tigodanidzira nezvayo, give a cry here, tigopa kuchema kwayo is pamberi by apo. understanding what's happening in the world. Zvinoitika kuburikidza nekunzwisisa zvinhu zviri kuitika munyika. The problem is inspired statements that are centuries old Dambudziko nderekuti ma-inspired statements aane makore are not effective tools in understanding the global and political dynamics that are happening. haasi ma-effective tools kunzwisisa zviri kuitika pasi tenderere munhau dzepolitics nemadynamics azvo zvose. They're very crude and blunt instruments. They're not precise. Ma-instruments ari crude, ari blunt, haanyatsi kuti dyo. It's like using a meat cleaver or a scalpel. Zvakafanana nekushandisa banga riya rinocheka nyama kana kuti scalpel. So there's a cleaver which chops meat and there's a scalpel that delicately cuts it. Kune It's what surgeons use. cleaver iya inoita zvekutema-tema nyama. Kozoita inoshandiswa scalpel inoshandiswa nemasurgeon yekucheka zviri zvakatsetseka. That's why there is so much focus in the movement's presentations and studies on politics. Ndosaka kuine focus yakanyanya mumapresentation nezvidzidzo zvemovement panhau dzepolitics. We're in a time period that if you want to understand what's really happening, Taamunguva iyo kana uchida kunzwisisa zvinhu zviri kunyatsokuitika, you're forced to turn to
I'm going to call it those external prophets. Unomanikidzirwa kuti utendeukire kune maprofita vaya vari external. Both those who report on the news and those who give opinions. Vese avo vanoripota nhau neavo vanopa maopinion. Of course, we need to be careful when we're reading and discussing opinion pieces compared to news. Patinoverenga maopinion pieces, tinofanira kunge tiri more careful than patinenge tichiteerera nhau. Because they're not the same. Nekuti zvakatisiyanei. So that's a brief explanation of why we focus so much on politics and news articles. Ndokutsanangudza kuri brief kwekuti sei tichinyanya kuzofokasa papolitics mukudzidza kwedu. This is not meant to be a rebuke, but it's an observation. Haisi kufanira kunge chiri chituko, asi kuongorora kwandakaita. Back in the day, in previous history, makare kare mune nhoroondo yapfuura, people didn't borrow Bibles from one another. vanhu vaisaenda vachinoti ndipowo bhaibheri rako vachikweretana. Everybody possessed their own Bible. It was precious to them. Mumwe nemumwe munhu aiva nebhaibheri rake, rakanga rakakosha zvakadaro kwavari. People would save to get the best Bible that they could. Vanhu vaitochengetedza dzimari dzavo kuti vakwanise kutenga bhaibheri riri best ravaikwanisa And kutenga. everybody made an effort to put those Bibles on their phone and on their computers. Munhu wese akaita effort yekuisa mabhaibheri padzifoni nepamakombiyuta avo. But today, Asi nhasi, when we have a different source of truth, patinenge tiine source iri different yechokwadi, we'll call it newspapers, todaidza tichiti mapepanhau, people don't recognize the value of them. vanhu havanyatsokunzwisisa value yazvo zvose. People are reticent to pay subscriptions to have access to them. Vanhu havanyanyi kuona zvakakosha kubhadhara masubscription kuti vawane access kuzvinhu izvi. They don't understand the point of reading articles and subscribing to quality journalism. Havanzwisisi pfungwa yekuverenga maarticles nekusubscribe kune majournalism articles aya. And to me, it's an indication that people are not aware that we are in the agitation of the Sunday law. Kwandiri zvinotongoratidza kuti vanhu havanyatsokunzwisisa kuti taamunguva iyo Sunday law yaakuagitatwa. They may have an intellectual assent to that, but they don't understand the implications. Vanogona kunge vachizvinzwisisa papfungwa asi havazonyatsi kunzwisisa maimplications azvo zvose. It should not come as any surprise to you Hazvifaniri kutivhundutsa izvi that after the midnight cry, the agitation, kuti after midnight cry agitation yayo, what did Elder Tess do? Elder Tess vakaita seiko. She immediately began doing Vesper studies. Vakabva vatanga kuita mastudy aya eVespers. And I'm not saying this to tell anybody off. Handisi kutaura izvi kuti ndituke munhu kwete. But it's the same criticism that I used to hear in the past. Asi ndiyo criticism yakafanana neyandaingonzwa kare. You open your Bible and people say, this is too complicated, I don't understand. Kuti vanhu vaivhura mabhaibheri avo voti izvi zvakanyanya kugosha izvi handizvinzwisisi. Elder Tess opens a news article and people say, this is too complicated, I don't understand. Elder Tess vanovhurawo newspaper article vanhu voti izvi zvanyanya kugosha izvi hatichazvinzwisisi. In our maturity, Mukukura kwedu, we need to understand where to seek for truth. tinofanira kunzwisisa kuti chokwadi tinochitsvaka kupi. I'm not saying that the Washington Post has replaced the Bible, Handisi kutaura inini kuti Washington Post yakareplace bhaibheri kwete. but without the New York Times, you cannot navigate your way
through this history. Asi kana usingatoverengi New York Times haugoni kufamba munzira yekunavigeta nhoroondo yatiri kurarama inoi. Without the help of The Guardian, Usina rubetsero rweve The we Guardian, won't be able to have our footsteps guided properly. matsiko edu haakwanisi kutungamirirwa zvakanaka. Having said all of that, Tataura zvese izvi, I think this is the opportune moment ndofunga kuti iyi ndiyo nguva chaiyo chaiyo to go back in some of those old studies, yekuti tidzokere kune zvimwe zvidzidzo zviya zvakare, dust the brush off them, tobva tabvisa huruva pazviri, and re-look at them tozviongorora patsva in the light of the events that are happening today. tichinzwisisa maererano nemaevents aakuitika ezvinezvi. Because when those studies were done, maybe 6 years ago, Nekuti pakaitika zvidzidzo izvi makore maybe 6 apfuura, they were pointing to this very time in which we're living. So we know the fulfillment. zvainongedzera kunguva inoi yataakurarama, saka taakutoziva kuti zvaakuzadzikiswa. But just because we're living in this history doesn't mean we understand what's going on. Asi hazvingoreveka kuti nekuti tiri kurarama munhoroondo ino zvakutongoreva kuti taakutongonzwisisa zviri kuitika And automatic. what attests to that, what proves that point, Zvinopruvha point iyoyo is that vast swathes, vast numbers in this movement are still waiting. ndezvekuti nhamba zhinji dzevanhu vari mumovement ino vachiri vakamirira. Vakamirireko? It was my question yesterday. Ndo waiva mubvunzo wangu nezuro. We're waiting for the Levites. Kuti takamirira maLevites. Now, I asked people to give me some feedback of why they think the Levites haven't come in. Ndakabvunza vanhu kuti vandipe feedback yekuti vataure kuti sei vachifunga kuti maLevites havasati vapinda. And I got, what I want to do is I want to group the answers. I got a number of them into 3 categories. Ndakawana mhinduro dzakawanda, asi zvandoda kuita ndoda kudzigurupa mumakategori matatu. There is some overlap. Pane kuvirikidzana kuripo. One of the 3 was the one that I offered. Imwe yematatu ndo iya yandakapa. We're a spiritual movement. Tiri movement iri spiritual. Spiritual things must be spiritually understood. Zvinhu zvemweya zvinofana kunzwisiswawo pamweya. Now, even though I said, don't give me any negative answers, Kunyange ndakati musandipawo mhinduro dziri negative, I got them. ndakadziwana zvakadaro. But people cloak them in nice language. Asi vanhu vanobva vazvipfekedza mulanguage yaya yakanaka-naka. Someone suggested, maybe we're wrong. There are no priests, Levites, or Nethinims. Umwe akati pamwe tiri wrong, pamwe hakuna mapriests nemaLevites nemanethinims acho. But I already said yesterday that we have not made any mistakes. Asi nezuro ndanga ndatotaura kuti hatina mamistake atakaita veduwe. Acts 27 demonstrates that. Mabasa 27 inototiratidza izvozvo. So that was one category. Ndo We've done something wrong. yaiva kategori imwe, vanhu vachiti pane zvatakakanganisa chete. We're still in our sins. Tinofanira kunge tichiri muzvitema zvedu. We're not ready. We're not fit. Hatisati taaredi, hatisati tanyatsosimba. So there was another set of answers. Pakanga paine imwe set yemhinduro. And I want to call this progressiveness. The Progressives. Ndoda kuidaidza nchiti progressiveness kana kuti vanofambira mberi. They said, Vakataura vachiti, just hold on a little longer because they're going to come in soon. rambai makabatirira zvishoma nekuti vachauya pamberi apa. That the reason they're not here is because we need a bit more time. Mhaka iyo vasati vaamo ndeyekuti tinoda kamwe kanguva kadiki-diki. Now, I want to challenge that view too. Ndoda kuchallenja muono uyu zvakare.
We don't have any time. Hatina nguva. The work has been done. Basa racho rakatoitwa. The line of the Levites is rapidly coming to its completion. Line remaLevites raakutosvika kumagumo nekukasika. The Sunday law is upon us. Sunday law yatotisvikira yatopamberi pedu. How do I know? Kondoziva sei? Because the prophets are declaring it to be so. Nekuti maprofita vari kuzvideclare kuti ndo zvazvava izvi. Read the newspapers. Verengai mapepanhau. The future is already being discussed in the events of today. Zviri kumberi izvi zvaakutotaurwa mumaevents ari kuitika nhasi. So we know the Sunday law cannot be far away. Saka tinotoziva kuti Sunday law hazvigoni kuti iri kure kure nepatiri. So the third answer Mhinduro yechitatu was that things won't appear as we're expecting them to be. yaiva yekuti zvinhu zvicharatidzika zvakasiyana nezvatiri kutarisira. So that's obvious because they're not here. Saka zviri pachena nekuti havapo maLevites. So somewhere in our modeling, we have got a wrong concept of what the end of the world will look like. Saka pane pamwe mukufunga kwedu patiine concept iri wrong mukuona kwatinoita kuti magumo enyika anoratidzika sei. I want to read a Spirit of Prophecy quote. Ndoda kuverenga quotation yemumweya wechiprofita. It's from The Great Controversy, if you can begin to get to that book. Inobva kubhuku Great Controversy kana tikatanga kuvhura bhuku iroro. So we're in The Great Controversy. Tiri mubhuku Great Controversy. And it's page 588, paragraph 1. Page 588, ndima ya 1 yekutanga. I've put it on the Zoom forum for translators. Well, I'm going to begin reading. I'll read the whole paragraph and then it'll give the translators time to locate it and read after me. Ndichaverenga paragraph yacho yose. Through the two great errors, the immortality of the soul and Sunday sacredness, Satan will bring the people under his deceptions. While the former lays the foundation of spiritualism, the latter creates a bond of sympathy with Rome. The Protestants of the United States will be foremost in stretching their hands across the gulf to grasp the hand of spiritualism. They will reach over the abyss to clasp their hands with the Roman power. Under the influence of this threefold union, this country will follow in the steps of Rome in trampling on the right of conscience. Right, Controversy 588, paragraph 1. Kuburikidza nemaera maviri, kusafa kwemweya uye hutsvene hwesvondo, Satani achaunza vanhu pasi pemadeceptions ake. Apo kusafa kwemweya kunowaridza hwaro hwespiritualism. Utsvene hwavanoisa paSunday hunogadzira bond pakati pevanhu nekunzwira tsitsi vanhu veRome. MaProtestants vekuAmerica ndivo vachange vari pamberi mukutambanza ruoko rwavo pagomba riripo kuti vabatane nespiritualism. Vachabata zvakare vachinanavira kuAbyss kuti vabatane maoko neveRoma nemasimba avo, vari pasi peinfluence yatinonzi threefold union kana mubatanidzwa wehutatu. Nyika iyi ichatera matsiko eRome ichitsika-tsika maconscience nemarights evanhu. Ndakambotaura munguva yekare.
And my good friend has just told me that that was done in a Brazilian camp meeting in 2020. Ndakambotaura chidzidzo chandambotaura. Shamwari yangu yandiudza kuti chidzidzo ichi chakaitwa muna Which I Brazil think camp was in muna February 2020. of that year. Ndofunga kuti mamuri muna February gore iroro. So, the Great Controversy quote. Saka koti yeku Great Controversy speaks about a threefold union. Inotaura nemubatanidzwa wehutatu. I want to read another quote now. Ndakuda kuti ndiverenge imwe quote izvezvi. And this is taken from Testimonies to the Church, Volume 9. Inotorwa kubva ku Testimonies for the Church, Volume ya 9. I'm going to assume that not every language has this, so I'm going to read this one out step by step. Ndichangoasuma kuti haasi malanguages ese anayo, saka ndichazviverenga zvishoma nezvishoma. Quoting. Tichiverenga. The agencies of evil are combining their forces and consolidating. Ma-agencies akaipa ari kubatanidza masimba avo vachiita mubatanidzwa. They are strengthening for the last great crisis. Vari kusimbisana kuitira a crisis huru yekupedzisira. Great changes are soon to take place in our world. Kuchinja kukuru kwakuda kuitika munyika yedu. The final movements will be rapid ones. Ma-movements ekupedzisira achange ane hasikasi. So, the reason why I have quoted these two passages from the Spirit of Prophecy Maka ndakakota mapassage emuSpirit of Prophecy maviri is because it speaks about three entities, three powers coming together. Inyaya yekuti inotaura maentity matatu, masimba matatu achiuya pamwe chete. They're consolidating, which means packing together and combining. Vari kuita mubatanidzwa zvinoreva kuti vari kuuya pamwe chete So they're vachibatanidzana. combining, joining forces and coming really close so they become a single unit. Vari kubatanidza masimba avo vachiita humwe vachiva unit imwe chete. This is present tense. Izvi zviri kuitika izvezvi. And they're doing this in preparation. Vari kuzviita mukugadzirira. And by coming together, they become stronger. Pakuuya pamwe chete vanobva vasimba. In unity, they find strength. Mukubatana vanowana masimba. And they're strengthening themselves for the last crisis. Vari kuzvisimbisa vachiitira crisis huru yekupedzisira. If you look contextually, this is talking about the Sunday law period into the time of trouble. Ukatarisa uri mucontext paanotaura nezveSunday law period vachipinda munguva yekutambudzika. She says great changes will take place. Vanoti kuchinja kukuru kuchaitika. And then it says the final movements will be rapid. Vobva vati ma-movements ekupedzisira achange aine hasikasi ari rapid. There will be an information overload. Kuchange kuine information overload. If you review the amount of information that Elder Tess has shared over the last 4 years, Ukatarisa uchidzokorodza information yakashewa naElder Tess kwemakore 4 apfuura. from the midnight cry to today, Kubva ku-midnight cry kusvikira muzuva ranhasi. not just the quantity, but the scope of her studies are vast. Kwete quantity chete, asi scope yemastudies avo yakakura. And it's all happening in rapid succession. Zvese zvinenge zvichiitika nekukasika. I want to suggest, Ndoda kusuggesta. if we're waiting for the Levites to come and think it's going to happen soon, Kana takamirira maLevites kuti vachauya tichifunga kuti zvichaitika because manje. the Sunday law is distant,
nekuti Sunday lo iri nechekure. I just want to say that that is wrong. Izvi zviri wrong. And I say that in a strong fashion. It's wrong to have that, to hold that view. Zviri wrong kuve nepfungwa iyoyi. Great controversy. Great controversy. Ellen White speaks about two great errors. Ellen White anotaura nezvemaera maviri makuru. Immortality of the soul and Sunday sacredness. Kusafa kwemweya nekukosheswa kunoitwa svondo. She attributes the former, immortality, Nyaya yeimmortality yaatanga kutaura with an ideology or a doctrine of what she calls spiritualism. Anoibatanidza nepfungwa kana doctrine yaadaidza achiti spiritualism. And then she speaks about Sunday. Ozotaura iye pamusoro peSunday. And she identifies that as the connecting link with Catholicism. Anobva aiidentifya se-connecting link. Her focus of attention is, she says, the Protestants of America, but I'm going to say Protestant America. Paanofocusa attention yake anoti maprotestants vekuamerica, asi ndichati iprotestant America. The Protestants take the initiative. Maprotestants ndo vanotanga nyaya yacho. And the initiative is that they're going to join with spiritualism and join with the papacy. Kutanga kwavanoita ndekuti vanobatana nespiritualism vobatana necatholicism. And they can't do that. Havagoni kuita izvi. Because there's a gulf between one and there's an abyss with the other. Nekuti pane gomba pakati peimwe, then pozoita both words are in the passage. Nerimwe yacho. Mazwi acho arimo mupassage. So there's a gulf and there's an abyss so that they can't come together. Saka pane gomba kana mukaha pozoita abyss, saka havagoni kuuya pamwe chete. But the Protestants, by stretching out their hands, are able to bridge that gulf. Asi maprotestant nekutambanudza kwavanoita maoko avo vanokwanisa kuzovhara gap iroro rinenge riripo. So we know that the issue of Sunday is not the driver to bring them together at the end of the world. Saka tinoziva kuti nyaya yesvondo haisiriyo ichange ichivadhiraivha kuti vauye pamwe chete mukuguma kwenyika. We know that for that dispensation in which Ellen White writes, it was okay. Tinoziva kuti mudispensation yazvakanyorwa naEllen White zvakanga zviri zvakanaka. But we're living in a different world. Asi taakurarama munyika yatosiyana. A new reform line. Reform line itsva. And the dynamics between the relationship of the United States, the Protestants, and the Roman power is different. Madynamics ehukama hwepo pakati peAmerica naProtestants veku neCatholicism there's something else that brings them together. Kune chimwe chinhu chinovaunza pamwe chete. So what I want to suggest Saka chandinoda kusuggesta inini is the thing that brings all of these three parties together. Chinhu chinounza mapoka aya matatu pamwe chete. It's not Sunday. Haisi nyaya yesvondo. And it's not the immortality of the soul. These are not new age people. Haisi nyaya yekusafa kwemweya. Havasi vanhu venew age kwete. This is language and imagery that's borrowed from the Bible. Language nemifananidzo zvinotorwa kubva kuBhaibheri. Straight from the book of Genesis. Zvinobva kubhuku raGenesis. God rested on the Sabbath, not Sunday. Mwari vakazorora musi weSabata kwete musi wesvondo.
And the serpent deceives God's children by speaking about the immortality of the soul. Nyoka inofurira vana vaMwari nekutaura nezvekusafa kwemweya. Both of these two elements have a common theme. Maelements aya ari maviri ane theme iri common. In the language of Genesis, it's the following. Mukunyorwa kwaGenesis ndeinotevera. Ye shall be as gods. Muchange makaita savaMwari. You shall be gods. Muchange muri vaMwari. You can do things your way. You're in control. You're in charge of your lives. Munogona kuita zvinhu nenzira yamunoda. Ndimwe mune control. Ndimuri in charge neupenyu hwenyu. So today, Saka muzuva ranhasi, the thing that joins them together, if you look at what's happening in the world, chinhu chinovabatanidza pamwe chete kana ukatarisika zviri kuitika pasi tenderere, is a word that we use frequently now in the movement. izwi ratava kunyanya kushandisa zvakanyanya izvezvi mumovement. What binds these three groups together is a common factor or a common world view. Chinobatanidza mapoka matatu aya pamwe chete i-common factor kana kuti muono wenyika wakafanana. Spiritualism, Protestantism, and Catholicism. Spiritualism, Protestantism neCatholicism. In the Bible, the imagery is different, but they're the same groups. MuBible, mifananidzo yacho kana masymbols zviri different asi ndo mapoka akangofanana iwayo. The dragon, the false prophet, and the beast. Dragon, false prophet nebeast. And we all know the answer to my question. Tese tinoziva mhinduro kumubvunzo wangu. The way they're able to bridge this gap Nzira yavanokwanisa kuvhara gomba iri, and it's the Protestants that are at the center of all of this, maProtestants ndo vari pakati penyaya yacho yese, is that they all share the same culture. ndeyekuti vese vanosheya culture yakafanana. That's the word we use, culture. Ndo izwi ratinoshandisa rekuti culture. I'll phrase it a different way. Ndichazvitaura nenzira yakasiyana. Their worldviews are so similar that they overlap. Muonero wavanoita nyika wakanyanyofanana zvekuti zvinotovirikidzana. Now, there are always going to be differences, otherwise there wouldn't be three groups. Panenge paine misiyano zvakare, otherwise hapazoiti maboka matatu. But their forces have been combined and they have consolidated, become one. Asi masimba avo ari kuita mubatanidzwa uye vazobatana vava They have umwe. one mind, as the Bible says. Vane pfungwa imwe chete sezvinotaurwa neBhaibheri. We use the word culture or worldview. Tashandisa izwi rekuti culture kana kuti muono wenyika. We can speak of the patriarchal system. Tinogona kutaura nesystem iya yepatriarchy. The evidence has been clearly laid out in the studies that Elder Tess has done. Mumastudies akaitwa naElder Tess, maevidence acho akawaridzwa zviri clear pachena. What joins those three powers together Chinobatanidza masimba aya matatu pamwe chete is they all have a patriarchal worldview. ndechekuti vese vane muono wenyika wepatriarchy. Men at the top, women at the bottom. Varume vari pamusoro, madzimai ari pazasi. The older are preferred before the younger. Vechikuru vanopreferiwa kupfuura vanhu vechidiki. Racism is part of this patriarchal hierarchy. Rusaro rwaganda ruri pamwe chete nehierarchy iyi yepatriarchy. You get alpha males, the top males, and all the males underneath them.
une varume vaya vaya vanotarisirwa vari pamusoro pavo vose, pozoita vamwe vese vanenge vachiuya pazasi pavo. I hope we're all familiar with the concept of the alpha male. Ndinovimba kuti tese tinoziva concept yealpha male. It's an ugly model. I hope we all recognize that. Imodel yakashatisisa chaizvo, ndinovimba kuti tese tinozviona. But I want to remind us Asi ndoda kutirangaridza that when you speak to a man who is older than you, kuti paunotaura nemurume mukuru kwauri, that has no blood family ties to you, wausina ukama naye paropa, when you, in the name of respect, paunoenda muzita rekupa respect, I'm kana not sure kuremekedza. if you have this word in your language or you know what it means, but you pay deference to the older man. Izwi rataurwa iri kuti, If you don't have the word, it doesn't matter. izwi rataurwa iri tikanotarisa kuti munosarudza varume You're vechikuru, submissive to him, munozvininipisa pamberi pavo, and you acknowledge that by calling that man your uncle. muchizviratidza izvi nekudaidza varume vavo muchiti sekuru Or nhingi elder. kana kuti elder nhingi. When you participate in that culture, Pamunoparticipata imimi muculture iyoyo, you're holding on with both hands to the patriarchal system. nemaoko maviri makabatirira kusystem iya yepatriarchy, And you cannot escape the condemnation of that fact. hamugoni kunzvenga kutukwa kweeffect iyoyo By calling that man's wife auntie. nekudaidza mudzimai wemurume iye muchiti anti nhingi. That's not equality. That's a hierarchical, patriarchal system. Haizi equality, ndiyo nyaya yehierarchy yepatriarchy yatiri kutaura. When we go to an older person and we call them elder, Patinoenda kune murume wechikuru tomudaidza tichiti elder, not because of their position in the church, but because their position in society, kwete nepozisheni yavainayo mukereke, asi nepozisheni yavainayo musociety kana munharaunda. we are participating and acknowledging the patriarchal system. Tiri kuparticipate, tichiacknowledge system yepatriarchy. And we're part of this threefold union. Tiri muboka rehutatu hwehutatu uhu. You could go to the home of any one of those three people. Kuenda kudzimba dzevanhu vatatu ivavo, An atheist, muatheist, a Protestant or a Catholic, muprotestant kana mucatholic, and their homes would be the same. They would operate in the same way. dzimba dzavo dzinenge dzakatofanana, vanotooperata nenzira yakafanana. Now, if you were to ask those people, Kana iwe waigona kubvunza vanhu the three ivava, groups, mapoka matatu aya, ask a Catholic who's being honest with you, bvunzai mucatholic anenge ari honest kwamuri. if you already acknowledge and see in your mind that they have joined forces, Kana uchizvigamuchira uchitozviona mupfungwa mako kuti vava nemubatanidzwa wemasimba, ask them the following question. vabvunze mubvunzo unotevera. Is there salvation in atheism? Mune ruponeso here muatheism? Is there salvation in Protestantism? Mune ruponeso here muprotestantism? And if they're not being politically correct, they will tell you, of course there isn't. Kana vasiri kuda kuita politically correct, vanokudza kuti hamuna ruponeso. There's only salvation in Catholicism. Mune ruponeso here mucatholicism? Ask an atheist. Bvunzai muatheist. You know that they, I'll use the word dislike
or disagree with Protestants and Catholics because they do not believe in God. Munoziva kuti havatenderani nemaprotestant nemacatholics nekuti ivo maatheist havatendi muna Mwari. And the Protestants will say atheists are lost. Maprotestants vanoti maatheist vakarashika. And they don't agree with all of the pageantry and the errors of Catholicism. Havatenderani nezvese zvinoitwa nemaerrors ese ari mucatholicism. So my simple question, Saka mubvunzo wangu wakapfava, are these three groups friends? mapoka matatu aya ishamwari neshamwari Do here? they like one another? Vanofarirana here? Do they believe in one another? Vanotenda mune umwe nemumwe Do they here? uphold the views of one another? Vanosumudza miono yeumwe wacho here? And the simple answer to all of those questions is no. Mhinduro yakapfava pane mibvunzo yese ndeyekuti kwete. They hold the other groups in contempt. Vanotarisa mamwe mapoka acho neruvengo. So they're not friends at all. Saka havazi shamwari zvachose. So either these passages are untrue, Saka zvinogona kuti mapassages aya haasi azvokwadi, or we're not in that history and it's about to happen in the future, kana kuti hatisati taamunhoroondo iyoyo ende yaakuda kuzoitika pamberi apa. or our understanding of what this combining and consolidation will look like is wrong. Kana kunzwisisa kwedu kwekuti mubatanidzwa uyu huchange hwakataridzika sei. Kunzwisisa Now, kwacho it's not kwakuri a wrong. coincidence that there are three entities. Haisi coincidence kuti pane maentity matatu. Because on the board, there are also three entities Nekuti paboard pane maentity matatu zvakare. that will all combine, Vachava nemubatanidzwa, that will all consolidate, vachabatana, and that will strengthen themselves for the last great crisis. vachisimbisana kucrisis yekupedzisira ikuru. And there is a gulf and an abyss between them. Pane makomba nemaabhisi pakati pemaentity aya. So if you just take the parallel, I'm going to call it of the external, Saka ukangotora iwewe parallel yezvandichati zviri kunze, with the internal, ufananidza nezviri mukati, and compare them, wozvifananidza, you can begin to see what is going to happen with the relationship between these three groups. unotanga kutoona kuti chii chichaitika nemarelationship emapoka matatu aya. You're not going to get a Sunday service at a Protestant church Hausi kuzowana Sunday service kune church yemaprotestants, and all these atheists are going to pour in through the door and sit down and listen. maatheist vese vachizouya nemupamusuwo vachizogara vachizotarisa vachiteerera. Binds them together is their world view. Chinongovabatanidza pamwe chete muonero wavanoita nyika. But they're all doing their own thing in their own way. Asi vese vari kuita zvinhu zvavo nenzira yavo. And I'm suggesting it's the same with these groups. Ndiri kusagesta kuti ndizvo zvakafanana nemapoka matatu aya. This idea that they're all going to pour into our fellowships and our numbers are going to swell and it's all going to look rosy and beautiful, I believe is wrong. Pfungwa iya yekuti vachauya vese mumafellowship medu, manhamba edu ozokura, zvinhu zvokuratidzika zvakanaka, ndiri kusagesta kuti zviri wrong. What brings these people together is their culture, Chinounza vanhu ava pamwe chete iculture yavo kana muitire their wavo worldview. muono wavanoita nyika. Now, culture is a big subject, Nyaya yeculture isubject yakakura and there zvakanyanya. are many things that we, culturally speaking, would not agree with. Kune zvinhu zvatinoona muculture zvakawandisa zvatisingatenderani nazvo.
I'm speaking about the priests, Levites, and Nethinims. Ndichifunga nemapriests, maLevites nemanethinims. But I'm suggesting Asi ndiri kusajesta that as they see the events unfolding, kuti pavanoona maevents aya aakuradanuka, the three groups are seeing things in the same way. mapoka matatu aya vari kuona zvinhu nenzira yakafanana. You already know that. Munotozviziva. 99.9% of all of those prophets 99.9% yemaprofits vese ava are in the world. vari munyika, They're not in the church. havasitombori muchechi, They're not even Adventists. havasitombori masabata, Nem são adventistas. And they see things exactly the same way as we do. vanoona zvinhu nenzira yakafanana chaizvo neyatinoona nayo. We have a symbiotic relationship, Tine ukama hunofambirana, but we live very different and separate lives. asi tinorarama upenyu hwakatosiyana husina kana kutombobatana. If we can see that with the priests and the Nethinims, the Levites won't be any different. Kana tichizviona pakati pemapriests nemanethinims, maLevites havanawo musiyano nazvo. I'm not condoning bad behavior. Handisi kukurudzira behavior yakashata. I'm not saying it's okay to hold on to wrong ideas. Handisi kutaura kuti zvakanaka kubatirira kune maideas akashata. I'm not saying there's safety in rejecting the midnight cry message. Handisi kutaura kuti mune safety mukurejecta midnight cry message. These are all a death sentence for the individual. Iyi i-death sentence kune munhu umwe neumwe. But this is the movement of success. Asi ino i-movement inobudirira. Now, you may not believe it, Munogona kusazvitenda, but the individual members in this movement asi ma-individual members ve-movement ino are not worse today than they were yesterday, last year, or 5 years ago. havasi worse pane zvavaiva nezuro kana gore rapfuura. Besides those who are growing, Kunze kweavo vari kukura, the others are just stagnating. We're as bad as we've always been. vamwe vakangomira panzvimbo imwe chete, vangori neuipi hwavaiva nahwo But kudhara. as we understand the sinfulness of sin, people look worse than they did in the past. Asi patinonzwisisa kuipa kwechitema, vanhu vanoratidzika vari worse than zvavaiva kare kare. One thing the story of Acts 27 teaches us clearly Chimwe chinhu chinodzidziswa nenyaya X27 zviri pachena is the distinction between the institution and the individual. musiyano uripo pakati pema-institution nema-individual. And the story of the priests are an institution. It's the Church of God. Mapriests i-institution ndiyo kereke yaMwari. So whilst individuals are failing, Apo ma-individuals vari kutadza, both men and women in our movement, varume nevakadzi mumovement yedu, it doesn't mean that the movement is in a failure. hazvirevi kuti movement iri kutadza. And it doesn't mean we're not getting Levites joining us because we are in sin. Hazvirevi kuti hatina maLevites vari kutijoina nekuti tiri muchitema. So I just wanted to lay out that argument, which is my response or my answer to why there are no Levites. Ndandichida kungoisa argument iyoyo inova ndiyo response yangu, mhinduro yangu kuti sei pasina maLevites. Things will look very different. Zvinhu zicharatidzika zvakasiyanisa chaizvo. I'll give us a really simple example. Kutipa mienzaniso iri simple. Why was 1884 such an important year?
Sei ku1884 rakanga riri gore rakakosha zvikuru kwazvo. You ask two people that question. Unobvunza vanhu vaviri mubvunzo iwoyo. And depending on who they are, you'll get a different answer. Zvichibva nekuti ndiani wawabvunza unowana mhinduro yakasiyana. You could be in this movement from 1989 to 2018. Unogona kunge waiva movement inobva muna 1989 kusvika muna 2018. I think that's 29 years, if my math is right. Ndofunga kuti makore 29 kana mezi dzangu dziri correct. And ask any priest, why is 1844 so important? Unogona kubvunza mupriest umwe neumwe upi zvake sei 1844 yakakosha And they'll zvikuru. tell you, Vanokuudza October 22nd. October 22. They'll tell you that was going to be the close of probation. The second advent was going to happen. Ndo kwaiva kuvharwa kwemutsa, kudzoka kwaJesu kwechipiri kwaifanira kuitika ipapo. Ndo zvavanokuudza. The Day of Atonement. Ndo raiva zuva reatonement. But if you ask another person, Asi ukabvunza mumwe munhu, they will tell you anokuudza Eles vão te dizer that 1844 was perhaps the pivotal moment in American history. kuti 1844 ndo yakanga talvez essa iri pessoa vai te moment iri dizer que pivotal foi muhistory grande ya1844 momento na história da América, In the 19th century, mu 19th century. no século XIX, because there is an election that year, and that changes the course or the direction that America is going to head. Nekuti kwaiva nesarudzo gore iroro ende zvakachinja direction America yaizofamba nayo. And if you're in the movement for those 29 years, you would have heard nobody speaking about the US election of 1844 and its significance. Kana wanga uri movement panguva iyoyo waisambozwa kana munhu upi achitaura nezvesignificance yeelection ya1844. And what you may not be aware of, Chawanga usingaziviwo ipapo, but it's obvious when you think about it, asi chiri pachena kana ukafunga nezvacho. the Millerites knew an election was happening in November, 1 month after they said Christ was about to return. Millerites vaiziva kuti kwaiva nesarudzo muna November, mwedzi umwe chete vataura kuti Jesu akudzoka. Not literally a month, it's just October to November, 1 month. Kubva muna October kuenda muna November, kuti literal month. And what was their argument? Ko argument yavo yaiva yekuti You can ignore the election because it's not going to happen. vaiti hatinogona kutoignore election zvedu nekuti harisi kuzomboitika. The world is going to end before the election comes, so we don't have to worry about it. Nyika ichaguma election isati yauya, saka hatifani kumbonetsekana nezveelection. So there has been an enormous change in the views and understanding that this movement has of end time prophecy. Pane kuchinja kukuru kwakaitika nemiono nekunzwisisa kwaiita movement ino maererano We're not a neprofesi movement of end time. failure. Kuti hatizi movement inofoira kwete. And even though there are individuals in this movement who are not accepting the midnight cry message, Kunyange paine vanhu maindividuals movement ino vasiri kugamuchira midnight cry message, it doesn't negate the machinery of prophecy. hazvibvisi machinery yechiprofita. God's will is being done, Kuda kwaMwari kuri kutoitwa, as is Satan's. zvakafanana nekuda kwaSatani. And the forces of good and evil are consolidating. Masimba ezvakanaka neezvakaipa ari The kubatana. priests, Levites, and even the Nethinims today are joining forces. Mapriests, maLevites uye maNethinims muzuva ranhasi vari kuita mubatanidzwa wemasimba. They're coming together. Vari kuuya pamwe chete. Now, I want us to say something. It's a random thought, but it should be obvious to us. Zvati titaure chimwe chinhu, ifungwa iri random asi zvinofanira kunge chiri obvious kwatiri. If we're in the agitation of the Sunday law,
Kana tiri mu-agitation yeSunday law, that means the events in the world are agitating that subject, zvoreva kuti ma-events emunyika ari kutoagitata nyaya iyoyo, and the prophets of God are commenting on it maprofita aMwari vari kutotaura nezvazvo externally and internally. kunze nemukati. Then we know that one of those three groups, the Protestants, Saka tinoziva kuti rimwe remapoka matatu aya, maProtestants, who combine forces with spiritualism and Catholicism, vanobatana masimba nespiritualism necatholicism, because they have the same worldview, nekuti vane muono wenyika wakafanana. that means by the Sunday law, they will have come together. Zvoreva kuti patinozosvika paSunday law vanenge vatobatana. And when they come together and there will be a Sunday law, Pavanouya pamwe chete kwozova neSunday law, what we must know is the following, chatinofana kuziva ndechinotevera, that they will be in power kuti vanenge vari mumasimba in the United States. kuAmerica. Spiritualism, Protestantism, and Catholicism will be in power because that's the only way they can enforce the Sunday law. Spiritualism, Catholicism neProtestantism vanenge vari mumasimba nekuti ndo yega nzira yavanokwanisa kuenforsa mitemo yavo iyi yeSunday law. You must all know that I'm using the word Sunday law symbolically, of course. There will not be a law all about Sunday. Mese munofana kuziva kuti pandiri kuti Sunday law tikushandisa sesymbol. Tinofana kuziva kuti hakuna Sunday law iri literal chaitika. The issue is being agitated now. Nyaya yacho iri kutoagitatwa izvezvi. Both in the wider society Munharaunda across the world, pasi tenderere, particularly in America, nyanye muAmerica, and the midterm elections uye ma-midterm elections are a component of this story. imwe component yenyaya yedu iyi. And so what I'm saying, Saka zvandiri kutaura that in the Sunday law history, kuti muhistory yeSunday law we know that the Republican Party has to be in power. tinotoziva kuti Republican Party inofanira kunge irimo mumasimba. This is not speculation. We already have enough information to demonstrate that. But haisi speculation, titori neinformation yakakwana kuti tizviratidze pachena izvi. They already had a dry run, a practice earlier. Vakatomboita dry run yavo kana kupractice munguva yapfuura iyi. The presidency of Donald Trump was a practice run for the real thing. Presidency yaDonald Trump ndokwaiva kupractice kwavo kwezvinhu zvacho zvichatoitika. We know that the Democrats are in power at the moment. Tinoziva kuti maDemocrats vari mumasimba panguva ino yatiri. So there has to be a transfer of power. Asi kunofanira kuve nekuchinjana kunoitwa masimba. And the transfer of power happens every 4 years in the United States. Kuchinjana kunoitwa masimba kunoitwa makore 4 ega muAmerica. So you know it either has to happen in 2 years or 6 years. Saka tinotoziva kuti zvinofanira kuitika mumakore 2 ari kuuya kana kuti mumakore 6. We can glean all of this from the agitation and from those inspired passages that we've read. Izvi tinogona kuzviona zvese izvi kubva muagitation iri kuitika kana kuti mumagwaro ari inspired atabva kuverenga. But we can also see it in the line of the priests, Levites, and Nethinims. Asi tinogona kuzvionawo zvakare mulaini remapriests, Levites nevaNethinims. We're in this history, Kana kuti munhoroondo iyi. and we can see the experience of the Levites
and the Nethinims. Tinogona kuona experience yemaLevites uye yemaNethinims. And we are combining and consolidating our forces Taakubatanidza mubatanidzwa wemasimba wedu on the test. patest yacho. We are combining our forces and strengthening. Tikubatanidza masimba edu tichimasingisa. But I don't believe we're going to be coming together in the way that many of us are expecting. Handifungi kuti kuuya kwedu pamwe chete kuchange kuchiitika nenzira iyo vanhu vakawanda vari kutarisira vachifungidzira. So we've come to the end of our study, Saka tasvika pamagumo echidzidzo chedu, and there was still at least 1 or 2 points more that I wanted to bring up in the story of Acts 27. pane mapoints maviri anda achida kuzounza munyaya X27. So if I and you can hold on to our thoughts, Kana ini nemi taibatirira papfungwa dzedu until we meet again together, kusvikira tasangana pamwe chete, and if I can remember the trajectory that I'm going down, the next time I present, I'll try to continue this study. kana ndikarangarira trajectory yandanga ndiri kuenda, next time yatichadzidza kana ndikarangarira ndichapresenta pfungwa mbiri idzi. Let's close with a word of prayer. Ngatifarei nemunamato. Holy God, we thank you. Mwari vatsvene, tinokutendai. I thank you. Ndinokutendai. As we come together as your people, Apa tinouya pamwe chete sevanhu venyu, as an institution, seinstitution, we also come as individuals. tinouyawo pamberi penyu semaindividuals. Individually, may each of us examine our lives Dei umwe neumwe aiongorora upenyu hwake, understand the test that is not only before us, but is present with us. kunzwisisa test iyo yatakatarisana nayo asi yatoo pakati pedu, The test of patriarchy. test yepatriarchy. May each of us consecrate ourselves Dei umwe neumwe aizviudza pamberi penyu, to understand the finer points, kunzwisisa mapoint ayo the details of what this message means. madetails ekuti meseji ino inomboreveiko, So that we might reform our lives kutaura kuti tirifome upenyu hwedu as a body of people. sebhodhi yevanhu. We all pray together Tinonamata pamwe chete and we want to uplift Elder Tess to you. todawo kusumudzirawo Elder Tess kwamuri. We ask that you would guide and bless her, Tinomatira kuti muvatungamirire muvakomborere and that you would strengthen her uye kuti muvapewo simba physically, mentally, and spiritually. panyama, papfungwa nepamweya. As she sees events unfolding in the world, Apo vari kuona maevents ari kuradanuka mukati menyika as we do, sezvatiri kungoonawo, may she be comforted dei vainganyaradzwa in the knowledge that there are people in your movement who are understanding and preparing. mukuziva kuti mune vanhu mumovement vari kunzwisisa vachitogadzirirawo. And we thank you that not only are the priests getting ready, Tinokutendai kuti havasi mapriest chete vari kugadzirira, but in their own way,
in their own experience, asi munzira yavo, maexperience avo, so were the Levites and Nethinims. maLevites-wo zvakare nemanethinims. We thank you for the story of Acts 27. Tokutendaiwo nenyaya yeActs 27. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. I want to thank each of you. Ndakutenda Je umwe voudrais neumwe wenyu. vous remercier tous. It's been a real blessing.